Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo. Kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechiShona. Ino ndiyo yave chechi yako, chipinda tinamate. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Ndichivimba zvese nguva yose kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe, zvidzidzo zveRhapsody. Hatineti kutaura pamusoro pezvidzidzo izvozvo, ndo shoko raMwari. Hatineti kutaura nokukurangaridzai nokukurudzirai kuti mushandise zvidzidzo izvozvo, muzviverenge, muzvidzidze. Paunosangana neshamwari yako, ndo zvamunofanira kugona kunge muchitaurirana. Waona here chidzidzo chanhasi? Hai, ini chandibata, ini chandibetsera, chandijekesera zvinhu zvandanga ndisingazivi nokunzwisisa. Upenyu hwangu hwatoshanduka, ndaakunzwisisa kuti ndinonamata sei, ndaakunzwisisa kuti ndima iyi inorevei, ndine zvimwe zvandatozotaridzwazve naMweya Mutsvene. Muchitaurirana, muchitaurirana, ndo nyaya dzinofanira kuvapo pakati pevamwari, pakati pevanhu vakaponeswa, vanhu vakazvarwa kechipiri. Hareruya! Ndo upenyu hwatinahwo. Kwai Bhaibheri ndo zvanotitaurira, kwanzi patinosangana paya ngatinge tichikurudzirana, tichiimba nziyo dzokunamata Mwari, tichiimba nziyo dzamweya. Ndo zvinotaura shoko raMwari izvozvo. Hareruya! Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichida kutenda mufudzi Chris zvakanyanya, chivatenda chokutanga nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera. Nokuda kwebhuku iroro taakugona kuwana shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, zvinotibetsera. Muchaona muchidzidzo chedu chanhasi kuti sei kuva neshoko raMwari, kuwana shoko raMwari zuva rimwe nerimwe kwakakosha. Chanzwisisa izvozvo. Hareruya! Ndivatenda nokuda kwebhuku iroro, uyezve ndoda kuvatenda nokuda kwekuti kusangana kwatiri kuita ikoku izano ravo. Ndinovatenda nokuda kwaizvozvo, tagona kusangana saizvozvi tichikurudzirana, tichisimbisana, tichibatsirana pakunamata kwedu, paupenyu hwedu hwevamwari. Hareruya! Asi ndoda kubva ndapinda muchidzidzo chanhasi. Chidzidzo chanhasi chinoti nyasha. Hareruya! Nyasha. Mufudzi Chris vanovhura nendima tsamba yechipiri yaPeter, chitsauko chokutanga, ndima yechipiri. Kwanzi, wedzerai kuziva Mwari, wedzerai kuziva Jesu Ishe wedu, ndiko kuti muve nenyasha dzakawanda nerugare rwakawanda. Hareruya! Wow! Ndima iyi inotijekesera zvinhu zvinogona kunge zviri kunetsa vanhu vakawanda kunzwisisa. Kwai wedzerai kuziva Mwari, wedzerai kuziva Jesu Ishe wedu, ndiko kuti muve nenyasha dzakawanda nerugare rwakawanda. Hareruya! Unoda nyasha dzakawanda here? Unoda rugare here muupenyu hwako? Wedzera kuziva Mwari, wedzera kuziva Ishe Jesu Muponesi. Hareruya! Saka ndosaka tichigara tichikurudzira kuti usadarikwa nezvidzidzo zveRhapsody. Nemhakei? Nokuti zvinokubatsira kunzwisisa nokuziva Mwari, zvinokubatsira kunzwisisa Ishe Jesu Muponesi. Kana wanzwisisa Mwari, wanzwisisa Jesu, nyasha dzinowanda mukati meupenyu hwako, Rugare runowanda mukati meupenyu hwako. Hauzofaniri kuita rugare rwokutsvaka kumwe kunhu. Unenge wanorugare rwaunarwo. Hareruya. Regai titarire tichiverenga. Kwanzi ungava hako nenjere dzakawanda, ungashanda hako nesimba, asi izvozvo hazviiti kuti ubudirire zvakanyanya. Njere dzako, kushanda nesimba kwai hazvisizvo zvinoita kuti ubudirire zvakanyasha. Nyasha ndidzo dzaunofanira kuva nadzo, ndokuti ugone kubudirira chaizvo chaizvo. Kwai ndidzo dzinoita kuti unatse kubudirira pachokwadi. Nyasha dzinoronga zvinhu zveupenyu hwako, dzichiita kuti zvinhu izvi zvikufambire zvakanaka. Unoona, upenyu chinhu chinorongwa mumweya. Kune vakati wandei vasinganzwisisi izvozvo. Upenyu, chokutanga, upenyu chinhu chinorongwa mumweya. Chechipiri, sevanhu kana kuti semunhu, hauna zvakawanda zvaunogona kuziva pamusoro poupenyu hwako, pamusoro pezviri kuitika. Unongomuka uchiti ndoda kuenda mangwana, ndoda kufuma ndichienda kwatete. Zvauchasangana nazvo munzira imo hauzvizivi. Hausiwe unoronga kuti uchasangana nenyoka here, uchasangana neshumba here, uchasangana namakororo here. Hausiwe unoronga. Iwe chako kungofunga kuti ndoda kuenda kwatete, wongomuka uchingo wakangonanga, wongopinda munzira, wongofambawo. Zviri kuitika zvichaitika zvomusi iwoyo munzira mako, mudunhu mako, munyika yako, zvichaitika hauzivi. Hausi unozvironga, hauna simba rokuzvishandura kana rokuita sei. Iwewo uri kungorarama, unongoriwo munhu ari kungoraramawo, uri kungotarisirawo kuti ndiri kungotarisirawo kuti kuchafuma kwakanaka, hapana kudengenyeka kwenyika kuchaitika. Uri kungotarisirawo kudaro, uri kungotarisirawo kuti hapanawo vanhu vanogona kundifungira zvakaipa vakada kuuya kundikanganisa upenyu hwangu. Uri kungotarisira kudaro, asi haugoni kuenda ukanovhura musoro wevanhu uchiona zvavari kufungira vese, kana kuvaita kuti vasakufungira zvakanaka. Hauna. Saka semunhu hauna zvaunogona kuita neupenyu hwako. Ndosaka zvisina zvazvinoreva kuti ufunge kuti wakangwara, ufunge kuti nokungwara kwako ungaita kuti zvinhu zvifambe. Kana une simba rako unofunga kuti uite, unogona kuita izvozvo. Jesu vano mufananidzo wavakatipa vachitaura pamusoro pemunhu wakanga ana matura ake, ndokubva orima rimwe gore, ndokuwana goho rakakura ranga risingakwani mumatura aya, ndokuputsa matura aya, ndokuvaka mamwe makuru, ndokuazadza negoho rake, ndokubva ogara pasi. Zvikanzi, ya, mweya wangu uchifara, waane zvokudya zvakawanda zvenguva zvauchange unazvo kwemakore akawanda. Chifara, chimwa, chipembera. Kwai Mwari vakauya vakati, mweya wako uri kutorwa nhasi manheru anaya. Zvawarima zvacho zvichakubatsira pakudi? Zvichasara zvichidyiwa nani? Haleluya. Kwaya uchazvisiyira ani? Ndobva wozoti kwanzi upenyu hwomunhu haisi fuma, hausi mufuma yaanayo. Upenyu hwomunhu huri mune zvimwe zvinhu. Ndokusaka usingagoni kungovimba nenjere dzako, ndokusaka usingagoni kungovimba nokushanda kwauri kuita, ndokusaka usingagoni kuona sokuti iwewe une zvinoshamisira zviri pauri zvinoita kuti ugova zvaunofunga kuti uri. Kwai unoda nyasha. Nyasha ndiro simba raMwari rausingaoni riya rinoshanda richinogadzirisa zvinhu zvausingagoni kugadzirisa iwewe, richinoita kuti vanhu vanga vachida kuti vakukanganise vasabudirira kuuya kuzokukanganisa. Richiita kuti vanhu kwavo vauye kwauri. Nokugadzirira zvinhu zvausingagoni kugadzira. Iwe une zvako zvaunogona kuronga. Nyasha ndo dzinokurongera zvasara. Asi unoona zvausingakwanisi kuronga zvacho ndo zvakawandisa. Zvaunokwanisa kuronga wega iwe ndo zvishoma. Zvausingakwanisi kuronga ndo zvakawandisa. Hakuri kunzi nyasha ndo simba iroro. Mwari pavanotuma ngirozi dzichinda dzinokuvhurira mikana, dzichinofanira kutaura navanhu vauri kufanira kuzoenda kunotaura navo kuti vakubetsere, dzichiinda kunogadzirisa zvinhu. Mweya Mutsvene vachiita zvose izvozvo. Ndo nyasha idzodzo. Nyasha kushandirwa kwaunoitwa nedenga, kushandirwa kwaunoitwa naMwari. Hareruya. Kwai nyasha dzinokunzira vanhu kwavo, dzichiita kuti vakubatsire muupenyu, dzichibvisa vanhu vasina kunaka muupenyu hwako. Nyasha dzinokunzira fuma, dzinokuvhurira mikana, dzichiita kuti zvinhu zvingokufambira zvakanaka. Iwe unofanira kunzwisisa izvi. Izvozvo zvinozoita kuti uve munhu akazvininipisa, nokuti unoziva kuti zvinhu izvi handisingozvigona ndega. Unozonzwisisa kuti kumhanya hakusiko kusvika. Kuva nesimba hakusiko kunoita kuti ukunde pakurwa. Vakangwara havasi ivo vakafuma, vakadzidza havasi ivo vanorangarirwa, asi kuti munhu mumwe nemumwe ane nguva yake. Ndo zvaunozonzwisisa izvozvo. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Muparidzi yepfumbamwe ndima ye11. Hareruya. Saka ndo nyasha idzodzo. Nhume dzaJesu dzainzwisisa izvi. Ndiko kusaka dzaitaura nezvenyasha. Pauro aitaura nezvenyasha, Johani aitaura nezvenyasha, naPita aitaurawo nezvenyasha. Matsamba avo aitanga nekutaura nezvenyasha. Tinoona izvi mutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chekutanga ndima yepiri inoti nyasha ngadzive kwamuri. Tinozvionazve mutsamba yechipiri yaJohani chitsauko chekutanga ndima yetatu inoti nyasha, tsitsi nerugare zvinobva kuna Mwari Baba. Tsamba yekutanga yaPita chitsauko chekutanga ndima yechipiri inotaurawo nezvenyasha inoti nyasha ngadzive nemi muwedzerwe rugare. Hareruya. Nyasha ngadzive nemi. Ndosaka munhu achifanira kuzvarwa kechipiri. Nokuti nyasha dzinobva kuna Mwari. Uye tatotaridzwa kuti dzinowedzera paunenge uchiwedzera kuziva Mwari. Ndosaka zvisina kungwara kuti ufunge kuti inini handinei nekuponeswa, handinei nezvakati, ndinongorarama upenyu hwangu. Ndinoshamisika ndichinzwa vamwe vanhu vanofunga kuti vanoziva zvinhu zvakawanda, zvikuru sei vanofunga kuti vakadzidza zvakanyanyisa, vanofunga kuti vanonzwisisa mayasikirwo akaita nyika, mamiriro akaita nyika, vanofunga kuti vanonzwisisa kudaro. Ndinoshamiswa navo vachida kufunga kuti hakuna Mwari, hakuna zvakati. Unozivei iwe uri papapo? Chaunoziva chii? Wagara mumba mako hautozivi kuti panze panei. Vana vako vaenda kwavaenda hautozivi kuti vari kusangana nei. Uri kuronga uchiti mwedzi unouya ndichada kuenda mhiri kwamakungwa, hausi uri kungonozvikanda mundege wobhururuka uchienda. Kuti ichasvika here haisviki here hausi kuziva. Uri kungofambira murima, upenyu hwako hunongori hwokufambira murima chete chete. Zvose zvaunoita uri kungozvikanda. Uri kungozvikanda, wongorokarukawo wasvika. Haleluya. Hausi kuziva kuti zvii zviri kuitika pakati apa. Unofanira kuva naMwari mukati meupenyu hwako. Asi kwanzi kana wakaponeswa wakazvarwa kechipiri, unotova nenyasha dzaMwari. Unofanira kugara uchiziva izvozvo kuti unotova nenyasha dzaMwari. Dzidza kushandisa nyasha idzi pakurarama kwako. Ziva kuti nyasha dzaMwari ndo dziri kuitira zvinhu, ndo dziri kubetsera. Gara uchigona kutenda Mwari pamusoro penyasha dzavo. Ita kuti nyasha dzacho dzigare dzichiwedzera. Asi unodziwedzera sei? Dzinowedzera paunenge uri kuwedzera kunzwisisa Mwari. Dzinowedzera paunenge uri kuwedzera kunzwisisa Jesu Ishe vedu. Izvi ndizvo zvatinoziviswa naPita. Ndizvo zvataverenga mutsamba yechipiri yaPita, chitsauko chekutanga, ndima yechipiri. Saka gara pfungwa dzako dziri pashoko raMwari. Gara shoko iri riri mupfungwa dzako, uchiridzeya mumwoyo mako. Ndosaka ndachitaura pandatanga ndichiti zvidzidzo zveRhapsody izvi zvatinowana zuva rimwe nerimwe zvikoshesei, uye wachiverenga ngachisangogumira mukungoverengwa saizvozvo. Ndo nyaya dzaunofanira kungovawo kutaura nevamwe. Ndadzidza chakati nhasi, ndima yakati yazondijekera, ndakuinzwisisa zvainotaura. Muchitaura saizvozvo, chii chauri kuita? Uri kuda kuti pfungwa dzako dzigare dziri pashoko raMwari, uye uri kuda zvekare kuti shoko iri rigare riri mupfungwa dzako, uchirirangarira, pfungwa dzako dziri pashoko iri, kwayo uchiridzeya mumwoyo mako. Hareruya! Ndozvaunofanira kuita neshoko raMwari. Munoona, ukasadaro neshoko raMwari, shoko raMwari rikasagara, pfungwa dzako dzikasagara dziri pashoko raMwari, uye iro shoko racho rikasagara riri mupfungwa dzako, ukasagara uchidzeya shoko raMwari mupfungwa dzako, pachazongoita chimwe chinhu chichagara chiri mupfungwa dzako, chauchagara uchingodzeya mumwoyo mako. Dzingava nhamo, rungava ruvengo, zvingava zvinhu zvisina kunaka. Haleluya! Nokuti pfungwa hadzigoni kugara dzangoshama dzisina chirimo, dzinoda kugara dzichifunga chimwe chinhu. Unoziva here kuti zuva rogona kungovira uchingofunga zvigumbu, unongogaya zvigumbu mumusoro mako, wotoswera musoro wose wezuva uchingoridza tsamwa nechomwoyo, chifunga pamusoro pechimwe chinhu. Zuva dwa, mangwana ugomukazve uchingori nayo nyaya iyoyo. Kana kuti unogona kuita musoro wese wezuva uchingofunga kamwe kambo kasina nematuro ese, nhamo yomuriwo, dambudziko rousavi, kachingoimba musoro mako, kachingotenderera musoro mako, pfungwa dzako dzaangoti zete pachikambo ikako, uchingofunga pamusoro penhamo yousavi, dambudziko romuriwo. Kana uchingofunga pamusoro pokuti uchafa, zvino kana ndikafa ndoita sei, ndikazodai ndoita sei, vana vangu vachadii, chakachaka, uri kungofunga wakadaro, uchingofamba uchingofunga wakadaro muswero wose dhau, wozongoona wazara nokutya. Hope dzako dzaunorota dzangova dzokungorota uchifa, woti kwanzi ndarota ndichifa, ndidudzirirewo. Aiwazve, dudziro yehope dzako hainetsi, ndo zvauri kuswera uchingofunga nezvazvo. Saka paunovatawo ndo zvinouya mukurota kwako. Haleluya! Saka gara shoko raMwari ririro raunogara uchifunga nezvaro. Haleluya! Gara uchifunga pamusoro, uchiwedzera kunzwisisa Jesu. Haleluya! Kwanzi uchiridzeya mwoyo mako saizvozvo, uchirishandisavo pakurarama kwako. Kwai kana ukaita saizvozvo, nyasha dzaMwari dzinozowedzera muupenyu hwako, uye dzinozoshanda zvinoonekwa muupenyu hwako. Zvinhu zvako zvinenge zvangofamba zvakanaka. Vanhu vachishaya kuti ko iwe zvinhu zvako zvinongofamba zvakanaka sei. Vamwe varikungowira muna taisireva, iwewo zvako zvino unongopunyuka. Hauna musi waunombouya uchiti he ndazoposwa netsaona, he ndazodai. Zvinhu zvako zvinenge zviri kungofamba zvakanaka. Kwatanga chinhu chinenge chiri kungoitika zvakanaka. Ukaenda parwendo zvinongobuda zvakanaka. Vana vako zvinhu zviri kungofamba zvakanaka. Mabasa ako zvinhu zviri kungofamba zvakanaka. Zvese zvese, vabereki vako zviri kungofamba zvakanaka. Chii chiri kumboitika? Nyasha, haleluya, dzaunzwa neshoko raMwari. Wakadzipiwa pawakazvarwa kechipiri, uye dzinoramba dzichiwedzera paunenge uchiwedzera kuziva Mwari, uchiwedzerawo kuziva Jesu Ponesi. Haleluya! Da kuti munamate munamato wemashure mangu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai, ndiri muna Muponesi Jesu, saka ndine nyasha zhinji. Ndinogara ndichiwedzera kuziva shoko raMwari. Saka nyasha idzi dzinogara dzichiwedzera muupenyu hwangu, ndichirangarirwa naMwari, rugare ruchiwedzeravo muupenyu hwangu. Nyasha idzi dziri kushanda muupenyu hwangu, dziri kundibatsira kurarama upenyu hwevamwari, dzichiita kuti zvinhu zvose zvingondinakira. Ndinoita zvinhu nomazvo, ndinobudirira pane zvose zvandinoita, ndinobudirira saMwari, muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tingotenda Mwari, tichitaura nedzimwe ndimi, tichikunyengetererai zvekare. O malizo brando kalesto mozhia brother lebrosatraka brolita bozia masheda miati agrimande galestraka brodela marebosha kamazida brango tekosa. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kworunako rwenyu, ndinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Haleluya. Munotigadzirira zvinhu zvatisingagoni kugadzira, muchizvigadzira isu tisingaoni. Tinongozowana, tinongomuka mangwanani ega ega, zuva redu ranaka. Tinongosvika panzvimbo, zvinhu zvanaka, zvagadzirwa. Inyasha dzenyu idzodzo, kushanda kwenyasha dzenyu. Nokutendaiwo nokuti makatipa shoko renyu kuti nyasha dzigone kuwedzera mukati meupenyu hwedu, chiwedzera kuzivai, chiwedzera kuziva Ishe Jesu, nyasha dzichiwedzera mukati meupenyu hwedu, rugare ruchiwedzera. Ndinyengeterera mumwe nomumwe wandikunamata naye, chinamata kuti shoko raMwari riwande mukati meupenyu hwavo, shoko raMwari riwande mukati mavo, muupenyu hwavo, nyasha dzigoonekwa mavari dzichishanda mukati meupenyu hwavo. Munyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka, nodzingira kure marwadzo ese. Ndinomira saJesu ndichirayira zvirwere kuti zvibve mumuviri yavo, zvibve munyama yavo, zvibve pavari, zvibve muvana vavo, zvibve muvabereki vavo, zvibve mudzimba dzavo. Ndinorayira kuporeswa kwenyama yavo. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka, regai timbowana nguva yekurumbidza Mwari, tichiimbira Mwari, tigozo namata. Kana wanga usina kuzvarwa kechipiri, chanamata newe. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Ishe makanaka, Ishe makanaka, munoita zvinhu nemazvo. Tinokukudzai, Tinokukudzai nezvose zvamaita. Simba renyu iguru, Simba renyu iguru, mune nyasha nokusingaperi. Tinokukudzai, Tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda, Takakunda zvinorema, patakadana zita renyu. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa, makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika, muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Takakunda zvinorema, patakadana zita renyu. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa, Rinokosha nokusingaperi. Tinokukudzai nezvose zvamaita. Takakunda zvinorema patakadana zita renyu. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa. Makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Takakunda zvinorema patakadana zita renyu. Simba reshoko renyu ndiro rakatikundisa. Makatiratidza zvakavanzika. Mashoko enyu anovimbika. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Muri mutsvene Ishe, zvamunoita zvakanaka. Makatendeka Ishe, zvamunoita zvakanaka. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pashona ror@gmail.com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.